aitwa panzvimbo pano tinozviziva pachivanhu mashoko amutape avachazoreketa ekuchaira bemberera mimbiti inge mabvute atidozozva kuti miti ndechinyi ndemimvura ndika atidozozva vaya vezvinzeve vaya vakurira panapa votozoti apachagariki pamusha paya zvinowanikwa izvozvo handi ndizvo kuti vanhu kwedu zvinoitika saka zizi ngaringotozano reitsvaka mbeva reienda kwete kuzomhara mumuti umu rotorira ririmo tinenge tavhundusira shirikadzi iripo nemazwi mashoma iwaya ndigamuchire mutape muhlambi vazosvika masvika tatanga basa mutape muhlambi tinokutendai nekuuya ndine misangano mitatu yakandimirira pane musangano paprimary pane musangano kusekendary pane musangano resilience anchors kusvika kumafoni handitombobatiki saka ndaita rombo rakanaka nekuti vazoadjasta time yavo kuti titangire kuno ichibva pano ndakuenda kuprimary from primary ndoenda kusekendary from secondary ndoenda kuresilience anchors usiku ndo hwandasvika ndichibva Chipinge hazvigariki kuramba takamira kuti nyika isvike panzvimbo payo painotarisirwa kuti inge iripo saka ndoda kutendai MC mwandipa mukana uno regai ndichiudzosa mukana kwamuri nemashoko mashomanani iwaya mazvita ikesile danke tinokutendai kansela nemashoko akanaka kudai mazvita zvenyu rekatifurire mberi nenyengo yemaspeech edu toda kusimudza ivo guest vedu vanova ivo Sister Sharon vachipewo mashoko. Over to you, Sister Sharon. I'm sorry. Right. Ini chatangira kumashure ndikantange ndati dokutenda ikansela nekumbozivisa vanhu kuti ndiani anonzi Sharon. Ndoinda zvakare pakuti ndoda kutenda vese vari pano kuti tizenge tichikwanisa kuvhurirawo Mai Simba mukova wekuti vange pamwe muzuva ranhasi vachivata kuti maybe mukicheni kana kuti muhozi mavo isi toti hozi vamwe vanoti bedroom kwatiri kwagutu zvakafanana. Ndobva ipapo ndongoti ndoda kutenda Madam Manzungu vanova vatete vangu kwete vatete venhema hazvanzi yababa vangu yakaroorwawo nehazvanzi yani yamai Manzungu saka ndoda kukutendai vatete ndomboti Madam ndomboti Mai Manzungu zvese ikoko paushamwari hwedu zvedu ndoda kuvatenda zvakare nekunditambira kudunhu rino Chipinge ina handaiziva kuti Chipinge iripi hongu ndakadzidza kuchimanimani kubva form 1 kusvika form 6 yangu panonzi papiriri ndo pandaidzidza asi kungoti Chipinge ndairwa asi ndasambosvika kuno saka nekuda kwavatete vangu Chipinge ndazoiona ndakaifamba handidi kureva nhema vana checheche nedzimwe ndasingatozivi kuti Vheneka iri padhuze apa ndaipadarika everyday ndisingatozvizivi ndoda kuzvitenda izvozvo. Ndotenda zvakare kuti Madam pavakauya vakandidzisa chanda nevanhu venzvimbo ndope kutanga takaenda kwakansela from kansela tikazoenda kunokwanisa kuona mamwe masabhuku mamwe tatisingatomazivi takazonge tichibatsirwa naMadam because inini dzimwe nguva zvemitemo yekuti sabhuku kuti handitozvizivi ndakatanga kuzvizva kunoku nekuti kumusha kwedu hatina zvana sabhuku tonguva zvokuti plus saka kunoku ndinotenda kuti ndakadzidzawo culture yekuno ndochitenda kuti ndakadzidzawo culture yechichangani yekupfekawo zvimatsaka handaizviziva muupenyu hwangu saka changu ndatochikangamona asi chanaifange ndakapfeka ndazongobata dhuku chete ndoda kuzvitenda izvozvo ndotenda kuti zvokwadi kubva musi wa27 February kusvika muzuva ranhasi ndaivata hope dzeumambo handina kuhwaziziri kudarika nepandaivata ndoda kuzvitenda izvozvo zvirikungotauona nakanzira taishandawo tichisangana nevanhu vakasiyana siyana tichifara chidii zvese izvozvo tinozvitenda zvimhinga mupini zvatakasangana nazvo kuno ndinoda kutenda kuti yaiva lesson yekuti kuma next project atichange tisangana nawo takuziva tinoendela sei kana kuti tinomatora sei matambudziko iwayo kana kuti machallenji iwayo uye nekuziva kuti unosolva sei pasina zvibhakiriko zvitenda. Tobva ipapo toenda panhau yekuti musikana uyu Rosi toda kutendawo kuti uri pano nhasi takadzidzawo zvakawanda. I think second time yangu kushanda nevanhu vane people with a disability yakaita seya Rosi
tiri wekutanga ngari mwana mudoko ndondora kumusha kwedu kumasvingo, wepiri ndiye uyu, tozoenda pana uyu Shupiwa ane special case yake anayo. Asi ndinofara kuti hatina kana kuwana challenge atakasangana nayo, vese vaifara nesu. Chiregai nditende vana mai Nai vakabika nesu chaizvo pano, tinozvitenda. Totenda mai Brenda zvakare, totenda tichitenda vana mai Ekera vachiri pano zvakare, kureva kuti matama achiripo tozviona zviri kuita. Totenda. Asi haikona kuti mangwana emimi nekuti iwe wavakirwa kana vazoona waperwawo nemunyu, haikona kuzochiwa nyima munyu kana kurega kuti vanyoreswe mberi uko nekuda kwemuti mune muchiti vagarika. Zvokwadi inongova rufu yavawana muzuva ranhasi. Asi hatizopodhera nemudhuri. Ndozvo zvandakashara kuti ndinge ndichiona nezvazvo, nokuti ndakaona sekuti ukapa munhu cooking oil nhasi, mainingi vachakumbira chibhotoro, mainingi vachakumbira chikapu, mainingi vachakumbira. Ko munhu uyu uri kudzokera pai afuta wapuwa 2 liters ye-cooking oil? Unodzokera pamwe pazhe kana kuti pase pangu achigarapo. Saka ini ndakachuza hangu kuti kana ndichida kuti ndinge ndichidhira nevanhu, ndoda kudhira nevanhu ndichigara kunzvimbo iyoyo ndichidzidza vanhu ava nekarekta dzavo. Zvinotibatsira zvakanaka stereki, uye kuti munhu iye hatina kusiya pashe wasari pakanaka. Ndinoziva kuti kunzvimbo dzakasiyana siyana kune nyaya dzine dzaitika kazhinji patinoita maproject. Unozotanga kufamba uchihwa kuti ninge akasiyana chakadingi, kunyanya nyanya mune muchibatsira. Isu tinoda kungoti dzimwe nguva zvazvinoita ndezvekuti kana Mwari waamboregerera munhu panguva iyoyo, denga rake ravhurikawa, kuna zvekuzviita. Ndochiti Mai Simba kuda lake rawo rekuti pamwe kune rimwe gore rakamboitira umwe munhu chakanaka, ina handizivi nekuti vava vatosara Mai Simba, kutosara chaiko. Ndatoti ina handikwanisi kuinda ipapo nekuti ndinoda kutora munhu 1. Vanhu ndokundikumbira ndokundibhega. Sezvandogara chitaura ndakatoita zvokukumbirwa kunzi tokumbirawo painde undopatia kuti pange paine midhuri. Ndo mawiri atakaita. Uye I think tichitarisa maprovince atakashanda pano ndo pane musha watinoti the most expensive. Kata kutaura zvinhu zvinodhura pano pamusha. Asi kana chitaura izvozvo handireve kuti mofana kuzovaitira utsinye mai ava nekuda kuti sai toilet design makaswa machemba nekuda kwemusikana anonzi Rozi. Takabva tarequesta tikatoisa chemba, tabva ipapo tikabva tati toda kuti patinge paine madhoo, nekuti mumwe musi watakauya Rozi achigeza aigezera pashi. Nazvinonditsa zvakanaka, vanhu vachitodarika nezhira. Ndikaona kuti saka kana uyu Rozi akaita futi problem yekuti akambunyikidzwa ndokusvika pakuti akazobatsirwa mwana, zvinoreva kuti nyangwe tikaita yeye akaita seblair toilet unongopindirwa futi mukati mamo. Zviri nane pamwe akapinda mutoilet ovhara chidhoo rake ari muzvimbuzi. Saka ndo zvatakaita kuti tinge tine setup iyo. Mukatarisa toilet yedu ine madhoo maviri, ine mahwindo. Ndosaka ndichiti pano ndo pakaita zvinhu zvinodhura chaizvo. Haisi secret, handisi kupika kana kuti but ndo chokwadi takutasa maprojects ese. Tochibvapo toenda futi mubedroom iyo yakaswa matiles. Ifirst time yedu kuisa matiles mudzimba dzatinovaka. Tinongosisa mafloors chete zvapera. Saka ndozve zvimwe zviri special zvakaitika kunyanyanya pabathroom nemubedroom. Ndosaka ndati kuda Mwari wakambovasunungurawo kuti mai ava vanzwa, chirega vambosunungurwa penguva ino. Ini Simba handimuzivi, ndinoti kwaari ikoko Simba dai Mwari vakukomborerawo pano. Ini handichazi kuti politics dzavo dzichange dzichifamba sei. Ndipo Mutape ndo varipo avavo. Ndosaka dzimba dzake dzakasara dziripo takati hadzidziputsi zvokuti vachagara sei satizivi. Tikazosvika zvakare kuti kune imba iri kokoko tikati hatibati kana zvangonzi imba iyo ine mudzimu ine chii tinorespect. Ndosaka muri kuona jiraho redu rakazotenderana ku hazvireve kuti tiri kushara kuti Simba wabva uchatodiwi, handizvo. Saka ndoda ngokutendai Mutape Farai nekuti davirawo munzvimbo yenyu kuti tinge tirimo tichishanda nemi, tichishuvira kuti mune ramangwana secommunity nana kanzira nana Mutape dai pakawanikwawo maprogram ekuti vanhu vakaita sei vava nango mukavatawo kuti pamwe handisi kuti mune maorganizations akaita saka maprogram mongoti munhu ari disadvantage movakira chihwani room chachoni, nekuti nyika yose hatingapedzi chidzokorora kusame place. Zvinhu zvinoitika chibheke 1 chesemende, zibheke 2 zvesemende secommunity mosimudzirana. Ndo zvatinotarisirawo pamwe kumberi uku. Tichitenda kuti mese muchasara zvakanaka isu tichinda. Tena masoko ndatakangana kutenda varume ava masoko vakamira nesu vakamira zvisingamboitiki matanda ndo vakaita jiraho nambonzo nasekuru vangu ava ndichazi kutonzani tokutenda zvisingamboiti nekuti batsira kwamakaita tatenda. Nokutendai Sister Sherori nemazuva akanaka kudai.
regai tipfuurire mberi tichiri munguva yemaspeech tosumudza muvaridzi venzvimbo